Right, ndadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe ndine nyaya yandiri kusangana nayo panapa iri kuburitswa nevakomana veinformation vanoshandira kudepartment reinformation avo. So pane anoitwa Nick Mangwana uyo anozivikanwa nezita remadonhererwa rekunzi propaganda machine, but vakomana vanofambisa mashoko, vanogadzira mashoko, tingati chikutimu rekuinformation ikoko ndo basa ravo rana Nick Mangwana, kunyanya kutwitter uko ikoko kana variko ayo akujigwe rinopisa ndo vanhu vachanonga vakabata basa ikoko. So panapa ari kuisa mufananidzo wekamhuka kamwe kanonzi katsambarafuta kanenge tingakati chikachiko kasvosve aindongoona ngasvosve, but anyway kanongonzi katsambarafuta anyway. So panapa ndobva anyora akati nobody is above the law breakers will be arrested. Simple. Isusu semaZimbabweans tiri vanhu vekuti pamwe pacho tinononoka kuibata, but inini sanyaya yemetizhen andausimbe tsambarafuta panongotwa zhinji nemafuta story. It's a mockery, inenge rini sort of mockery kumunhu akasimba anenge achipuwa mufananidzo unzi tsambarafuta. Munhu akasimba anonzi tsambarafuta because anenge achinzi kusimba mafuta akawanda, ndo nyaya iri panapa. Saka ndiye ari kuudzwa iye kunzi hakuna munhu ari pamusoro pemutemo baba, kana ukatotyora mutemo unosungwa. But nyaya dzacho manje dziri kunetsera chinhu hwani panapa. Uyo akutaura kezvozvo kuti iwo tsambarafuta hakuna ari pamusoro pemutemo ukadaro unosungwa. Zeki nezuro yakabudisa tsamba apa ikataura kuti isusu nemaindividuals ari kutaurwa ari kutenderera chinziva vakazodya mari vakazodidi vakawana tenda yema40 million and stuff, hatina chekuita navo. Ende hanzi takabva tatoita takanocheka kutinobvunza kukambani yatakashanda nayo yacho yaiti supplier, ikatotaura kuti haina chekuitawo futi nemurume iyeye kana kuti netimu irori racho riri kutaura kunzi no one is above the law. Now takuchitsvaga kuda kunzwisisa kuti saka pachikoro mutemo pacho ndepapi manje, because these guys uya kutorawo zvakewo akatonanga kuti aiwewo kachikora mutemo iwo tsambarafuta hakuna ari pamusoro pemutemo uri kusungwa. But Zeki ritaura kuti hatina business ratakaita nethis man. Audio yakalika hatisi kuramba, but zvinhu zvacho zvakutaka kuti vhiringidza manje. Ndo paka ndiri kuya panapa ndiri kuona kuti saka panapa tiri kutambiswa bhora risina mweya here kana kuti vanhu vari kuda kufunga kuti mazimba tiri vanhu vakadzunga here. Ameno imi muri kuyonawo senyaya.